Muri kutiitirei koini? Mambobva kupi mimi? Imi muri kuti chikwera? My YouTubers. Hello and welcome to Manass Chibanda's YouTube channel, and I'm your host Kelvin Bidiot as always all the time, and we are here in Chitungwiza where we are asking people the challenges they are facing in 2021. Oi katanga mabhawa murironopera. Mukavhura bhawa mutorironopera. Tanga mavaccinate. Aiwa ndakavaccinatwa zvese. Yatomutedi dose. Vhurai mabhawa mutorironopera. Chete semuchiziya mota dzedhodha dzichifamba imimi kai ndo zvasingari manje izvi. Maratsamwa. Moti ndatsamwe nini? Imi ndipeiwa wakanimi. Ndakwende. Pane challenge hombe papa. Neno yekuti especially manyedzi mabhawa idzi. Atifind kuti kunotorwa malicense kwekwe vanenge vakavhura vachititora malicense. Saka malicense achari kutorwa ndei. Apo itivhare mabhawa. Iyo mabhawa ndiyoti achakavhura. Mabhawa achonzi apa mabhawa avhura. Saka doro racho riri kuenda kuti manje ndopari kunetsa ipapo manje. Rongwanani manje doro racho. Rongwanani doro racho. Avhare deutai. Ngarisatengeswa ma-OK ma-TM wherever kwese. Saka kana mati doro ngarimirwe. Kavhare Delta, Vhurai mabhawa tambi. Ndarangu yamugara pati mungesobuda zvakanaka. Ini ndigare pasi. Meantime ika. Ina ndigare pasi. For the meantime ika. Pane imwe nyaya yedu yekuti tingangotaure zvedu. Vanhu vanenge vachingoti zvinhu zvakaoma. Saka mari yacho uda kuitsvagirwa nani? Ita plan wega. Usimbe. Usimbe kusada kushanda. Usimbe uchishanda kupi? Unoshanda pai. Ndimnojega vanhu. Ndarangu unoshanda pai. Ndara ndimnojega vanhu. Unoimbula vanhu vangani? Kana zvingoro chaizvozvopusha unoona. Zvingoro zvacho zvina vanhu vangani pano pairo? Ayo. Naiwe shamari. Ndara yarudzata kuti pane mira inzwa ora tokupai. Pane vanhu vari kutoita zvine musoro. Amona vari kutengesa ava. Pane mumwe murume ataka interview pazasapo aitobata kuma $15 pazuva akazotsvagira ega basa. Ndozandikutaura. Ndine mumwe mudhara akabatwa nenyaya yekefi futi achinzi ari kutengesa usiku. Ndopanenge pawanika mari yacho. Alright, muri kuvhura chikoro izvi. Muri kuti tiite sei? Matemu manganiko amuri kutivhurirai? Chikoro. Hatisingazoziva vari kumudengo. Imi hamunei nazvo naika. Mari inenge yaenda. Alright. Muda zitati ndakabhadhira school fees wadidi chikoro chavharwa. Chavharwa. Izvete here kana kuti chii? Muri kutiitirei koini? Mambobva kupi mimi? Imi muri kuti chikwera? My YouTubers, macontent tichikanda pa internet. Kana mativhurira zvikoro izvozvoga. Motivhurirawo bhawa. Cheche of course mapastor ndokuti araramewo. It's okay. Tinozvida it's okay, but isusu kubhawa uku nechikoro handitika. Iwo unoti mageto youth acho havasi kuda kutsvaga mabasa. Muri kuda kuti vatsvage kupi kona imi? Tiripo mudara. Ndepapi? Muripo. Wewe utaure nyako. Muri kuda graft kupi? Hakuna mabasa, musataure zvinhu zvisingaiti. Yauya wangu. Chii chikuitika mugeto? Mageto youth auya. Takangogara chibaba mugeto. Ndazvati madhara enyaya ruchemota pana chidiki mimi ndimu kunyakurwa mutoriro zvokutodaro. Chii? Mutoriro kutorohwa chibaba nekuda kuti vanhu vanenge vasina mabasa. Ona kuti munhu akana titobatwa BP zera redu isusu aibata. Age yedu ino izvezvi ndosaka nemwe wangu abatwa BP aibata. Saka tikusera tiite mageto sendere padhuze. Mugeto chibaba tinoswera tichingo. Kana muri mugeto wangu andimunyepera wangu aibata. Kana tikatongofambawo aibata. Pangosanga ndichangosangana nacho ukatingwanawo kana pondo aibata. Utozongoona kuti hapana zvekutongoitisawo kubva utongoita sei utongodhakwa waibata. Mutoriro kurohwa nevanhu vakawanda bata hakuna mabasa mumwe wangu. Asi mabasa akawanikwa munhu akawana chekuti akaita bhiza mutora mutoriro. Saka ndichanongokurudzira hangu ndichingoti mageto ndasiye chidombo waibata. Alright, dombo. Right. Dombo ndo chimani. Dombo ndo mutoriro. There you have it, folks. The voice is now yours in the comment section below. What do you think? People have aired their problems to the internet, and you are the people of the internet. What do you think about this whole situation? I've been your host, my Bidiot Kelvin. For now, it's locked down. Peace. Guys, Manass ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya